indetwa Amson Zimunda ndiri vendor pano kana poti ndeta zvekutengesa maputi fochga nemaswiss asi sika wangu uri pedyo nemapini nenyaya yekuti zvakanzuru ndokwana kawana kukarerwa kuti mabhini vangabva vandibvisawo kana kundisungawo vangatadza kundinyarawo sezvo ndiri murwiwo ndiri munhu anochaira pakwenguva yakareba kunyanya nguva yaanobvisa marara panofara pakati bhumi marara panomuya makombi nezvimwe zvakangosiyana siyana saka ndinonguva yekuwana yekutsvaira nguva yakareba kazhinji saka ndikufarira chinonguva ichindawana vanhu vakabata mabhurumu ndikafungidzira kutiwo vanhu ava ndofunga ndovaakusedza pano azovazonditaura kuti tive minisitopu chii tatadza kunzwisisa chirumu zvacho asi vari kutaura nezveurongwa hwekutsvaira kuti every end of the month friday ega ega tine kusangana takawanda tichitsvaira nzvimbo musha kuti uchene chii chirongwa chakavakwa chakagadzwa nekuta nekumbira yemutemo yemutungamiri wenyika wamunangagwa kristu chu ri national chairman achitekida ndemutande for idzi isusu tinotinawo nzvimbo idzo dzimesemu izvozvi tirimo tinoifarira muchiona tine vamwe vedu vari apa pamarara achiunganidzwa kudai tinochirongwa chatogara chiita nguva yese misine nguva inaesekatinomo tiisa marara tichichengetedza nyika yedu tichirapa yakachena tadai tokurudzira chaona kuti dai paitawo kana maworld wishes mamwewo auyawo nezvimwe zvezvepfeko zvokuti tishandisewo nemabhurumu kuti tinyatsochenesa tichenese guta redu chirongwa chakanaka chakatangwa nevatungamiriri vedu vakatipogwara onai izvozvi zvipese patine tiri pane pachitsvairwa hatichatsvaira musi wefriday chete aiwa taakuzviita nguva nenguva apo neapo basa muri kuona riri kufamba harina kana kutombomira saka izvi zvichatibatsira nokuti nyika yedu ichatochena icharamba ichitoita basa irori onai marara anga akazara apa asi akutoita mashoma imwe nguva panotosara pasina uku kutowanda kwaakutoita izvozvi zvatotora mafoshoro nezvimwe totanga kutobvisa muchiona vamwe vese vari kutouyawo itimu yedu woida nemutande iripo tiitoklina izvozvi kutofambisa chirongwa chechi